Vadikani tinokutendai nokuramba muchingotandadza nesita muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa nyaya yeMinamata Convention. Nyika yeduwo yakasaina pachibvumirano ipapo kubvuma kutongwa nemutemo inotaura nezveMinamata Convention. Pataurwa nyaya yemuchetura, munoziva vanhu vakangotaura muchetura tese tinovatanzwa kuoma kudai, nekuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti tine vamwe vaakuita nhetemwa nenyaya idzodzi. Kune vamwe vaakuuya nhumbu dzakapondera, kune vamwe vaakutemwa nemusoro, kune vamwe asi mungaisumudze ipapo sei? Notanzwa kuti pane zvakawanda zviri kuda kurongwa mukati meupenyu hwevanhu kuti vanhu varege kuramba vachingotambura. Toda kuti nditangire pataurwa navanhukarume. Ndizvozvo. Nekuti vanhukarume vanga vakanaka nezvekumining kwavo. Ndizvozvo. Asi tinewo tichibva ipapo tinewo vemaindastry vanobatwawo nenyaya idzi. Vanopisa kovaya, vachiita maboila avo, vachibudisa chutsi, vanobatwa nenyaya dzemekiri idzodzi. Tinana vana mai vanoita zverunako, vanoita zvekuzora mafuta, vachiita mafuta ekuzora ayaya. Izvozvozvo vanobatwazve nenyaya yeconvention. Tobva ipapo tinoda kuindastry vanogadzira zvinhu. Asi ukangoti vanoita zvekuzora mafuta, munhu achaziva kuti mafuta api, nekuti mafuta erunako akawanda kanai wengwere. Ukati ehe mafuta api tinoda kupa vanhu chenjedzo. Kune mafuta ariko mazuva ano, mafuta ekutsukisa Mai Chisamba. Onko. Iwayo mafuta ndovatiri kutaura nezvavo kuti iwayo pane zvimwe zvakabanwa, koita zvimwe zvakanzi tinodzikisa zvishoma nezvishoma. Sekutaura kwaita vanhukarume kuti kumining vari kudzikisa zvishoma nezvishoma, pane nzira dziripo dzekudzikisa. Asi koita kumwewo kuindastry kwavakabhana, kwakaita sekumafuta ikoko hazvichatenderwi. Koita vanogadzira mapesticides vaishandisa mekiri iyoyo hazvichatenderwi. Saka kune zvimwe zviga kwakabhanwa, koita zvimwe zviga kwakanzi aiwa imboshandisa henyu asi muchibvisa. Mataura nyaya yeutano hwevanhu kuti mekiri yakaipa zvakadii. Mekiri inouraya tsinga dzemuviri dzinofambisa magetsi emuviri. Tsinga dzinofambisa magetsi emuviri ndo dzinourawa nemekiri. Kana dzaurawa tsinga idzodzo, zvakawanda zvinozoitika mumashure nokuda kuti tsinga dzinenge dzafa. Ndizvozvo tiri kufamba mberi nenyaya yedu yatiri kutarisana neMinamata Convention nezvinotendedzwa nezvinodini. Mataura zvakanaka imimi muchiti kune zvimwe zvakabva zvangonzi ngazvichimiswa, nekuti pakatariswawo kuona kuti kutsuka ibasa here nhai vadiwa vatariri nevaterere, kuti tingarege vanhu vachifa nekuti vanoda kutsuka. Isusu kurudziro yatinokupai kana tichitaura nenyaya yemichetura yakabata kudai, kuti aiwa ganda rawakapiwa naMwari ndiro ganda rako, shanda naro iroro. Saka mafuta akadaro akabva amiswa. Ndiri kuona Pauline une chidaka-daka nekuti nyaya yedu yakakura pane zvaunoda kutitaurira, pane zvaunoda kutidzidzisa. Vanhu vedu vari kuwana dzidziso yakakwana here? Vari kuziva here nezveMinamata Convention? Maita basa Mai Chisamba. Minamata Convention iyi achiri mwana ari kubva kubarwa, ende hatingati munhu wese ave kuziva panguva ino, asi idonzvo redu seministry kuti tive tichidzidzisa vanhu matunhu ese nezveMinamata Convention. Saka pakutanga sehurumende takatanga kumahotspot areas kwatinoti kunopisa chaiko kuri kushandiswa mekiri zvakanyanya. Uku tiri kutarisira maprovince akanyanya ari kuitwa vechidiki vari kuchera pasi, vari kuchera goridhe. Saka takanangana nemaprojects edu tanga tichitaura iyoyo yanga ichinzi NAP nevamwe vangu neMIA. Takaenda mahotspot akaita sana Kadoma, Mashonaland West, Marsh Central, tichiedza kudzidzisa. Mai Chisamba mukaenda kunzvimbo idzi munorwadziwa, munobatikana. Uri kutaura kuti nyaya yemercury kwamakafamba ikoko inobata moyo, inorwadza mudumbumu. Chii chiri kunyanyoitika kumatunhu kwamakaenda? Mataura pamusoro pemadzimai. Maita basa Mai Chisamba. Ini semunhu wechidzimai ndinonyanyobatikanawo nenyaya yemadzimai. Muchetura wemercury vanhu vari kuibata mumaoko chaiwo, vasina kana maglovos kana chii, vanoishandisa pakupepeta negoridhe vaya vachida kuseparata, vachida kusiyanisa goridhe nemaimpurities mamwewo maparticles. Saka ndiri kuti kuvanhu dzimai hatifaniri kunge tichiibata maoko, hatifaniri kunge tichiifema nemhino dzedu iyi, hatifaniri kunge tichigara nayo pasi pemibhedha kwatakaona. Taiona Mai Chisamba chaiko vanhu vachichengeta mekiri pasi pemibhedha nekuti inokwana mukagaba kadoko-doko chaiko inongokwanamo, asi igoridhe chaiyo mekiri iyoyo. Saka vanhu havana ruzivo rwakakwana maererano nemuchetura uyu.
zvinobata. Ende sesanga ichitaurawo hama yangu iyi yekuema ichitaura kuti inokanganisa tsinga dzemagetsi. Ndo pataizoona vamwe vachitoita kunge vakatodhakwa kare, asi unotoona wega kuti ndiyo imercury itokanganisa. Muchetura uyu vamwe havachatogona kutaura zvakanaka, wotoona kuti pfungwa hapasitoni, hatisitotaura zvimwe chete. Ende pachavo vanototaura kuti hatina basa nazvo, chatiri kudai goridhe, but hatingati asi goridhe kanhai Pauline rinotonaka kana uri mutano, rinotonaka uchiziva kuti ndorishandisei. Vadiwa vatariri nevateereri, zvinotonaka kana muri vapenyu. So ndo zvatiri kuchemerera kuti kana tichiita basa redu ngaritipe nduramo. Zvino kana ukafa, ko mhuri yauri kuriritira, ko zvauri kupiya unozoita sei? Ndizvo zvorega ndimboenda pana baba Nhukarume. Tiri kuziva kuti muri kugadziridza zvinhu zvakawanda, saka zvinoda dzidziso mukati menyika yedu, zvinoda dzidziso mukati mematunhu. Iri kugashirwa here dzidziso iyoyi? Vanhu vanozvinzwisisa here kuti kana tati ngatigadzirirei, zviri kureva kuti ngatifungei zvimwe zvekuzoshandisa? Kana tati hatichada kurima nebadza semuenzaniso, tikati hatichada kurima nebadza, ngatibva tafunga izvemberi kuti ko kana tatsveta badza taakuzorima nei? Ko kana tati hatichada kusona netsono, pamberi apa taakusona nei? Saka ndo zvandoda kuti muedze kutijekesera kuti kana tati hatichada kushandisa mercury, toshandisei pamberi apa? Ndiri kuziva kuti zviri kuenda zvichikamurwa. Maita Machisamba, chekutanga isu takadzika mutemo uripo wekuti vanhu vashandise mercury nenzira dzakanaka. Nzira idzi muchirungu dzinonzi recycling. Saka tine anonzi amalgam barrels neanonzi mercury retorts. Idzi inzira dzinoshandiswa kuanonzi custom milling plants. Ikoko ndokunofanira kuendeswa goridhe redu nevacheri vegoridhe vese, kuti rinoenda pa-centralized processing area pane those facilities. Because mutemo uripo unoti every custom milling plant must have amalgam barrels and mercury retorts. Zvinoita kuti kana gold riya rabatwa nemercury muamalgam barrel ratinoti amalgam barrel idende rakavharwa risingaburitsi mercury iya kana ichishanda. Nokuti ndambonzwa Pauline achiti haidi kana kufemwa. Kana riri mudende imomo haritombobudi kuti rinofemwa kana kuti rinoitwa sei, ringe rakavharirwa. Gold riya rabatwa nemercury rinozopinzwa mune inonzi retort. Retort futi chigaba chinoiswa moto wekuti mercury iya ichibva, asi mercury iya ichibva inenge ichibatwa futi irimo mukati isingabudi kunze, zvekuti haifemi nemweya nevanhu. Ndizvozvo saka vanhu vakaita izvozvo tinosvika pakuti vachengetedze upenyu hwavo. Ndizvozvo mataura zvakanaka kuti vavariro ndeyekuti vanhu vachengetedze upenyu hwavo. Muri kuona kune zvatingati zvitaira zvitsva zviri kuuya zvekuti vanhu vararame. Ngatisangane muchikamu chinotevera.